Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemwi, mananda andibata, chiripo chapupuri, tiwike muponesi, dakara kwakanyarara, munonditungamira kumusha wekudenga, ndimwi chidziviriro, hakuchina zvechimwe, musandisiye ndega, Tenzi mundibatsire, ndosimbira kunemwi, rubatsiro zverwangu, mundifukidzei ninge ngemapapiro enyu, ndimi Kristu ndinoda, zvese zvomunondipa, simudza waputsika, rapanyi wanorwara, zita renyu royera, ini ndega ndashata, ndazara ngezvitema, mwazara ndine mutsa, kune mutsa, kune mwiwe kuchenesa ini, rega uzozondirapa moyo wangu mukati, zvetsime reupenyu, pinda mumwoyo wangu, rirambe richiwerera kuzondipa upenyu, zvetsime reupenyu, pinda mumwoyo wangu, rirambe chiwerera kuzondipa upenyu, rirambe chiwerera kuzondipa upenyu, rirambe chiwerera kuzondipa upenyu, rirambe chiwerera kuzondipa upenyu. Kwaziwai vanhu vaMwari, toda kutenda Mwari watisanganisa mushoko raMwari. Tinomutenda kuti watikatipinza mugore rinodzva tiri vapenyu nemhuri dzedu. Ndoda kukwazisai mose vari kuteerera vari panzvimbo dzakasiyana siyana. Ngatimbotsinzinai tinamate. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tava kuverenga shoko renyu rino ringatikomborera panguva ino, ritisvitse pedo nemwi, tibve takomboregwa nokushanduka upenyu hwedu muzita raJesu. Amen. Nhasi musoro wedu wenyaya unotiwo kana Mwari akasangana nomunhu, when God meets man. Kana Mwari akasangana nomunhu pane chinoitika. Kana munhu akasangana naMwari haasari akadaro. Munorangarira Mozisi paakasangana naMwari akwira mugomo oburuka imomo, akabva chiso chake chichibwinya chichipenya zvokuti vaIsraeri vakatiza vakakonewa kutarira chiso chake kusvikira Mozisi anzi isa chidzitiro tigone kukwedera pedo newe. Hama dzangu dzinodikamwa, wadivo kupinda mucloset naMwari, usangane naMwari, utenderane naMwari pakurarama kwako, upenyu hwako huchinje. Tinotorangarira murume wainzi Jacob akatsotsa baba vake nomukoma wake akatiza, asi Mwari ngaavongwe ondodzoka Jacob. Ukaverenga Genesi chapter 32 pa 24 inoti Jacob wakasara ari oga mumwe murume akaita mutsimba naye kusvikira vutunga huchitsvuka. Zvinonzi vakaviririndana kusvikira kondoedza, kusvika mutumwa amubata hudyu ikaninguka. Chirega ndiende koedza, akati handikuregedzii kusvika mandikomborera. Kukai nomutumwa, zita rako unonzaniko iwe? Kukai ndinoi Jacob, zvaireva munyengeri. Kukai wareva chokwadi, kubva nhasi hauchai Jacob, wava kui Israeri. Shoko rinoti iro apedza kutaura izvozvo, Jakobho akakomboregwa, akava munhu akakomboregwa. Hama dzangu dzinodikamwa, kana Mwari akasangana nomunhu, chinangwa chake ndechokuti munhu achinje zhira, atore zhira yaMwari. Munhu atendeuke, abve kudima apinde muchiedza, abve murufu apinde muupenyu, abve mukuipa apinde mukunaka, kwete kuva bheta asi kuva munhu waMwari. Hama dzangu, panguva inoyi ndati kana Mwari akasangana nomunhu, Kana munhu akaramba kutendevuka, akaramba shoko raMwari, panonyogwa history ichaverengwa navanhu vakawanda kuti hapana chakanaka chinoramba chiripo. Munhu anoita madota. Kana munhu akasangana naMwari akada kukakavadza Mwari, ndo magumo ehistory youpenyu hwake. Deno Mwari atibatsira. Mwari anosangana navanhu kuburikidza pamwe neshoko rake. Ukavona shoko raMwari rakunanga, rananga upenyu hwako, zviri nani zvingakubetsera, tendeukira kushoko raMwari, zvinokunakira. Bvunza Faro, Farao, mubvunze paakasangana naMwari. Kusangana naMwari anotuma nyange munhu anokakamira asingagoni kutaura kwazvo, nokuti Luka 1:37 inoti hakuna shoko raMwari richashayiwa simba. Toda kuverenga kuna Exodus chapter 5 pavhesi ra1 tichiinda pana 2, inoti kudii? Verse 1. Yes. Shure kwaizvozvo Mozisi naAroni vakaenda vakati kuna Faro, Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, Tendera vana vangu kuenda kuti vandiitire mutambo murenje. Farao akati, Jehovha ndiye aniko? Jehovha ndiani? Kuti nditerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda. Handimuzivi iye. Handimuzivi iye Jehovha, neni handingatenderi vaIsraeri. Shoko rinoti iro, inda kune imwe Bhaibheri rinoti iro shoko rakavuya naMozisi kuna Farao, unotiyo zvanzi naJehovha, tendera vanhu vangu vaende kunyika yavo yeKenani vanondinamata. Iwe tendera vanhu vangu, ndo chandinoda kuti uite. Bhaibheri rinoti iro Farao unoti iye, Jehovha ndianiko? Ini handimuzivi, therefore handitenderi nhapwa dzangu kuenda. Handimuzivi. Ndoda kuti uzive kuti ukabvunza Faro angotaura kuti Jehovha handimuzivi, zvaireva kuti waramba shoko raMwari, waramba Mwari, waramba ushe bwaMwari, waramba kuti Mwari amukomande achiita. Akati handimuzivi, therefore handitendi munhu kubuda muno muEgipita. Mwari akati uchandiziva kuti ndinani, nokuti ndakasika denga nenyika. Ndoda kuti uzive kuti Farao ati handimuzivi uye handitendi. Mwari wakatuma matenda gumi akanga achirova muEgipita. Mwari achiratidza vukuru hwake, akatuma nhunzi dzakanetsa Egipita rose. Akatuma kati Mozisi, chero uchikakamira, enda pamvura undorova mvura yakashanduka ropa. MaGipita akashayiwa kwokumwa, nezvikova zvakashanduka ropa, nezvinzizi nezvimakawa. Hove dzose dzaiva munzizi dzikafa. Farao akanga akaomesa mwoyo. Mwari akati, wati haundizivi. Akatuma matacha akabuda mugwiza akazara kumba kwaFaro. Mwari waiti, uchandiziva chete, nokuti ndini Jehovha unoita vunyoro nehasha. Zvose zvinonditeerera. Mosquito ikati nesu tatsamwa. Farao unoti haundizivi, toda kumbogwa naye nyangwe tiri utoko. Wakaenda ukanoruma vanhu. Mwari atsamwa achida kuudza Farao, ndini komanda wenature navanhu, muridzi wenyika ndini. Wati haundizivi. Mwari akatuma hosha yaiuraya zvipfuwo, asi makorokoto zvipfuwo zvaIsraeri hakuna chakafa. Nechibvuramabwe chakarova. Farao waimbotenda ombodzokera shure, achitenda achidzokera shure, savamwe vedu vanomboti kana vangwa nedambudziko vanombozvininipisa vomboda kunamata, gare gare vodzokera kuchivi chavo. Kana akagwa norufu kana nogwere pamusha kwake, unombotenda shoko raMwari ombonamata zvamanhema nhema, kwapera manguva shoma shoma odzokera muchivi chake zvakasimba. Mwari akati uchandiziva chete. Hama dzangu dzinodikamwa, ukakona kuziva Mwari munyasha dzake, uchamuziva muhasha dzake. Ukakona kuziva Mwari, achakunenekera ruvoko gwenyasha, uchamuziva afumba chibhakera. Unai Jehovha Mwari, nyika ino ndeyake nokuzara kwayo. Zvakatinakira kuti tidamwe neshoko raMwari, tidavire kuna Jesu, isu nemhuri dzake dzedu. Mwari atikomborere vanhu vaMwari. Ndati ndoda kuudza kuti varipo vanoti Mwari hatimuzivi. nezviito zvavo. Kana uchiverenga Tito chapter 1 verse 16 inotiwo vakamuramba namabasa avo, havarambi nomuromo vamazuva ano, vanomuramba namabasa avo voti Mwari hatimuzivi. Verse 16 inoti vanoti tinoziva Mwari asi vanomuramba namabasa avo, zvavari vanhu vanonyangadza, vasingateereri, vasakafanira mabasa akanaka. Kukai vanoti tinoziva Mwari asi mabasa avo anoramba. Kuchechi vanoenda vanoreva makuhwa, kuchechi vanoenda vanovenga, kuchechi vanoenda asi vanoshuvira vamwe vanhu kuparara. Rega ndikuudze munhu waMwari, Mwari kana ukasangana nomunhu zviri nani kutendeuka uwane nyasha nomufaro. Shoko rinoti iro Farao ati handimuzivi. Mwari wakati zvakwidza zvaMwari aka ndava kuuya nehasha dzausati wambovona. Hama dzangu musaramba Mwari namararamiro edu. Vanoti tinoziva Mwari vachimuramba. Kana Mwari ataura newe you better listen. Kwai Mwari akati kuna Israeri usiku hwanhasi munobuda ndoda kuti ndikuudze kuti ndichatuma mutumwa one handidispatch vaviri umwe chete uchafamba padzimba dzose isai ropa pamagwatidziro papachashayiwa ropa ndinouraya matangwe vamwe vakazviwavo nyaya ichitaugwa vakaisa ropa vakararama shoko rinoti mutumwa wakavuya pakati pousiku akauraya matangwe ose evanhu neezvipfuwo. Hakuna imba yakasara isina kufigwa nokuti maiva nedangwe, kubva ku, ku, kudangwe raizogara pachigaro chaFaro kusvika kudangwe romusungwa waiva muturongo. Kwakaita mheremhere. Farao akazhamba akamuka pakati pousiku akati, Mozisi, torai zvipfuwo zvenyu mubude muende. Tingapera nemhuri dzedu. Regai ndikuudzei hama dzinodikamwa, usa usazoda kutendeuka zvinhu zvashata. Mwari akuramwa apfiga mutsa. Kana ukatarira nyaya iyi, Jeremiah inoidungudza pana 46:17 kwai vakadaidzira vachiti, Hezvoko Farao, mambo weEgipita, iguu zvaro, wakarega nguva yakatagwa ichidarika. Regai ndikuudzei hama dzangu, Kana Mwari akataura newe, zviri nani to obey, zviri nani kuteerera. Kana Mwari akati chirega upombwe, Jehovha Mwari, vamwe vanoti Jehovha ndianiko kuti titeerere kurega kuita zvatoda nemiviri yedu. Kana Mwari akati chirega makuhwa, vamwe vanoramba vachiinda mberi. Uri kuti Jehovha ndiani kuti nditeerere inzwi rake? Kana Mwari akatidzosera chegumi, kana ukadya uri kuti Jehovha ndiani Kunteerera inzwi rake. Kana Mwari akachirega kugwa nomukadzi wako, kana vanoramba vachiita nharo vari kuti Jehovha ndiani, vanoda kuziva Mwari muhasha dzake. Kana Mwari akatirega kudyisa varume, iwe itorega. Vanoramba vachitsvaka mishonga vari kuti Jehovha ndiani. Mwari akachirega kupfeka sepfambi, iwe ukati muviri wangu, uri kuti Jehovha ndiani. Ndoda kuti ndimuteerere, ini handimuzivi. Shoko rinoti iyo atendere vabuda vakatevera. Kaenda pana Exodo 14 vhesi 9. Kwai Farao namabhiza ake vakatevera vakanobata vaIsraeri paRed Sea. Kwai maIjipiti ma vaIsraeri vakazhamba vakati tofira pano. Mozisi unoti vanhu vaMwari musachema musaita ruzha indirai mberi. VaEgipita vamavona nhasi hamuvavoni nokusingaperi. Shoko rinoti Jehovha akati kuna Mozisi, tendeka gungwa. Rakatendekwa rikazaruka, vakapfumbura pakaoma vakayapuka Red Sea. MaGipite akati toteveravo. Hama yangu inodikamwa, kunamata hachisi chitevedzegwa, kunamata mumweya namuzvokwadi. Vakatevedzera kupinda nepapinda nevanohla Mwari, ivo vasingahli Mwari, vane zvivi zvavo, vane magerofrendi avo, vane mishonga yavo nedzin'anga dzavo navaroyi. Shoko rinoti vava pakati napakati. Mwari unoti Mosi tendeka. Ngwai gungwa rakadzokedzana, Farao akaparara rikava guhu. Ndoda kuudza hama dzinodikamwa, kana Mwari akasangana nomunhu, munhu akasatendeuka pane chinoitika. Bvunza Noa, Pamazuva ake, Mwari unovona nyika yapinda muuchapa, ndangariro dzokufunga dzaipa bedzi, vanhu vachifunga kuurayana, vanhu vachifunga chivi choupombwe, vanhu vachiona vanhu vakapfeka sevakashama, vachidhakwa nokumwa, varasha Mwari. Mwari akaenda vakuparadza. Shoko rinoti iro wakatuma Noa, muparidzi umwe, akati paridza kuti mvura zhinji inovuya, uyai tivake areka. Vanhu vakaita musere neshoko, vakaramba shoko raMwari. Noa akaparidza 120 years. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, kana tichiparidza nyange vanhu vakaramba shoko raMwari, hatiinde mberi tichiparidza. Unovuya, unovuya, haaregi kuvuya nokuti vanhu varamba. Hatirambei tichiparidza. Noa akaparidza 20 years, akaparidza 50 years, akaparidza 80 years, akaparidza 90 years, akaparidza 100, akaparidza kusvika asvika 100 nearly and 20. Aiva muparidzi wakarurama, aiva nemharidzo 1 yaibhowa vanhu, yaiti mvura zhinji inovuya, muchaparara mukaramba kupinda muareka. After kwasara 7 days, Mwari anoti inda unoudza vanhu vapinde muareka, yatopera. Vanhu vakaramba. Mwari akati pinza mhuka muareka, upinze mbiri mbiri dzisina kunaka, dzakanaka pinza nomwe nomwe, dzakanaka upinze dzakawanda mukono nehadzi. Kwai vanhu vakavona mhuka dzichipinda, ivo vakaramba. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, Jesu akatofa pamuchinjikwa. Chingouyai mupinde muruponeso. Ukauya kuna Jesu unoregeregwa. Haatariri chivi chawakaita, haatariri kuti wakadla vanhu vangani, haatariri kuti wakavata nevangani, haatariri kuti mishonga yako yakakuvadza vangani. Anoti chiuyai mupinde ndisati ndavhara mutsa. Nerimwe ramazuva usiri kure, mutsa uchapfigwa zvokuti hakuna unobhabhatidzwa, hakuna uchachengeta mutemo yaMwari, hakuna rukoko rwokuti dzokai kuna Mwari. Very soon and very soon Jesus is coming again. Very soon and very soon Jesus ari kuuya achibvovora blue sky kuzotora vakatendeuka. Haavuyi kuoparidza, unovuya kuotora vakasiya vugangi, vakasiya makasi, vakasiya pornography, vakasiya vupombwe, vakasiya mishonga, vakasiya nyika nevakasiya mabhawa. Unovuya kuoparidza, unouya kuotora vakatosiya, vakatendeuka, vakabhabhatidzwa. Hama dzangu dzinodikamwa, zipigwa nokunamata, zipigwa nokutendevuka. Pasi rino richaparara, richaparadzwa nomoto. Kukwirira kwechivi, tava pamahombekombe. Kumaziva ndadzoka kwakarota chimwe chikomana chidyiwa nechikara chisina meno. Vakakomboregwa vanouya kuna Mwari, ari pedo nokuuya. Kuwanda kwamachechi anonyengera vanhu zvinoreva kuti wava pedo. Satani wadhabhura nhema dzake, Satani wadhabhura chivi chake. Kukwirira kwechivi kureva kuti nyika ino yava pedo kundoparara. Vuyai kuna Jesu. Shoko rinoti varamba. Mwari unoti pana chapter 7, verenga mwanangu, pavhesi ra1 inoti kudii? Verse 1. Dowa. Zvino Jehovha Dowa wakati ka. kuna Noa, Akati kuna "Pindai Noa, muareka, pindai muareka, nemhuri yako iwe yose, nemhuri yako. nokuti ndakuona, nokuti ndakuona Ndakuona. iwe kuti wakarurama pamberi pangu." Wakapinda here pavhesi 5? Verse Come on. 5. Noa akaita Auka. zvose sezvaakarayirwa naJehovha. Mwari ngaavongwe. Noa akapinda akaita zvose sezvaakarayirwa naJehovha. Regai ndikuudzei hama dzangu, vanhu vachaenda kudenga havaiti sezvavakarayirwa namuprista kana nafata kana nagosa kana naprofeti. Vanhu vachaenda kudenga vanoita zvose sezvavakarayirwa naMwari in the Holy Bible. They did, Noah did all exactly as he was told by God. Vakakomboregwa hama dzangu vasingawedzeri kana kutapudza. Noa akapinda. Bhaibheri rinoti iro, umbonzwa munhu waMwari, ndoda kuti uverenge tega pa pavhesi rinotevera, pavhesi 7 inoti kudii? Pana mashoko anozipa. Verse 7. Ipapo Noa akapinda muareka navanakomana vake nomukadzi wake navakadzi vavanakomana vake nokuda Verse kwemvura 6. zhinji. Verse 6. Noa akanga ava namakore ana 600 panguva yokuuya kwemvura zhinji panyika. 600, vhesi 7. Verse 7. Ipapo Noa akapinda muareka Amen. navanakomana vake Doka. nomukadzi wake Uri kumuona navakadzi achipinda. vavanakomana vake Iprocess. nokuda kwemvura zhinji. Bvunza Noa apinda, wakapfiga ndiMwari. Shoko raMwari pa7 ipapo rinoti iro pa21, zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa, zvaiti shiri nezvipfuwo nemhuka nezvinokambaira zvose zvaikambaira panyika navanhu vose. 22 Zvinhu zvose zvakanga zvinokufema. kwomweya noupenyu mumhino dzazvo. Zvose zvakanga zviri pakaoma pasi zvikafa. 23 Zvipenyu zvose zvakanga zviri pa, eh, pasi pose eh, zvikafa, zvaiti vanhu nezvipfuwo nezvinokambaira neshiri dzedenga. Mwari ari kutsikirira nda kune imwe kuti hapana chakasara. Mwari kana ataura nomunhu wasangana newe, kuita nharo, kuchera guva rako paruware. Vakakomborerwa vanoti kana Mwari ataura havaiti nharo. Vanoziva kuti chava chigume gume kudya kwofa. Vose vane nharo neshoko raMwari tiri kuvavona kokupedzisira. Tiri kuvaitira body viewing kokupedzisira. Gare gare vanorova kunyangarika mukuparadzwa naMwari. Mwari wakagadzirira gehena kwete vanhu asi Satani nengirozi dzake. Usajoina Satani nokuti wakapanduka kare. Iwe uri mwana waMwari. Uri mwana wamambo, imba uri pagwendo, tinoenda kumusha. Gare gare unovuya. Shoko raMwari riri pachena. Peter unotiye, chapter 3, wechipiri 3 verse 7, Kukaina Mwari wokudenga, asi denga ririko zvino, nenyika iripo zvino, zvakagadzirirwa moto neshoko iroro rakamboparadza panguva yaNoa. Akati, Handichaparadzi vanhu nemvura, asi nomoto. Vakakomboregwa vanoti kana Mwari ataura havakakavadzi, vanoita follow suit. Vakakomboregwa vanoti kana Mwari ataura vanoita nomo nomo. Ndo vachai vana vaMwari, havawedzeri, havatapudzi, havati kuchechi kwedu tinoti, vanoti Bhaibheri rinoti. Kana uchaponeswa munhu waMwari, haikona kuteerera hama, teerera shoko raMwari. Haikona kuteerera mukadzi wako kana murume wako kana shamwari. Vokuponeswa vanoti kana Mwari ataura vanoti chaita, votoita zvarehwa naMwari. Iwe uri mwana waMwari iwe, saka uchiona hana yako ichifarira shoko raMwari, wadii kugamuchira zvose zvakareva Mwari? Mwari haana paasina kurayira. Pakuwana wakarayira wana umwe, Parubhabhatidzo wakarayira nyika kamwe, pamazuva anochengetwa wakarayira une rake dzvene. Ndati pakurarama wakati ra, ra, rarama nomukadzi wako, usamuramba, usamushungurudza. Iwe mukadzi remekedza, respect your husband. Haikona kutora murume wako sechimufana chemombe kana somushandi. Ndibaba wakamira panzvimbo youtungamiriri, muremekedze ugova mwana waMwari. Vakakomboregwa vanotya Mwari. Shoko raMwari rinoti iro vose vachaita nharo. Teerera munhu waMwari. Mapsalm 50 verse 3 inoti, Verse 3. Come on. Mwari wedu unouya. Mwari wedu unovuya. Haangarambi akanyarara. Pamberi pake Doka. guru rinomukomberedza. Kwai Mwari wedu unovuya. Haleluya. Anovuya Mwari wedu. Haangarambi akanyarara. Kwai dutu guru rinomukomberedza. Kwai moto unenge uri pamberi pake. Haarambi akanyarara. Mwari wedu unovuya. Haangarambi akambonyarara. Zvinoreva kuti wakambonyarara kaMwari uyu. Mwari wedu unovuya, moto unoparadza unenge uri pamberi pake. Zvinoreva kuti wakambonyarara Mwari uyu. Akambonyarara mabhawa achivakwa, achipesana nezvaakarayira munyika yake. Akambonyarara vanhu vaMwari, mbanje nomutoriro zvichisutwa namadrugs. Bhaibheri rinoti haarambi akanyarara. Musi waachadaidzira zvapera, kudhakwa kuchapera, nharo dzichapera, mabhawa achapfigwa, hakuna chinofamba. Kana mukomana atsemura gore, very soon and very soon Jesus is coming again. Ari kudzoka Jesu, hama dzinodikamwa. Paakakwira vakomana vakamutarira pana Zvaka chapter 1 verse 7 kune tarirai unovuya namakore, meso ose achamuona, kwaina vose naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema. Hong, amen. Iye achikwira amuka paguva akunda rufu. Masoja eRoma akatiza akavata seakafa. Shoko rinoti zvimadhimoni zvaSatani zvakatiza. Mukomana amuka akati, ndiri kumuka noupenyu, unotenda kwandiri nyange akafa uchararama. Shoko rinoti akambogara mazuva achipa confession yokuti ndamuka muguva, musasara muparidza vhangeri renhema. Jesu wakakwira pana Mabasa 1 9 10. Shoko rinoti iro iye wakati achikwira vakomana vachitarira vadzidzi, akapinda akanyangarika mumakore, akaekskotwa nengirozi dzikamutora, kwai dzichiinda naye. Kwai kwakabva one ngirozi kudenga pavhesi ra10, imi varume veGareriya makamirireko makatarira kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri akakwidzwa akaenda mudenga, wakaenda kudenga, uchavuya saizvozvo in just like manner. As you have seen him going to heaven. Jesu unodzoka hama dzinodikamwa, haadzoki uri mweya, haadzoki iri mhepo, unodzoka nenyama. Akaenda achionekwa, uchadzoka achionekwa. Uri kuuya mukomana kotora vakatenda mushoko rake. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuna First John, First John chapter 3 verse 1, hama dzangu tarirai kukura kworudo kwatakaitigwa nababa kuti tinzi vana vaMwari, ndo zvatirivo, asi nyika haitizivi nokuti haina kumuziva. Hama dzangu dzinodikamwa, tigere munyika yadhakwa nechitema, nyika yazara nharo nepride, kunga tiri vana vaMwari, nyangwe nyika isingatizivi, asi ndo zvatiri. Pavhesi ra2 inotiyo, Vadikamwa, zvino tiri vana vaMwari, azvichigere kuratidza kuti tichazovei, asi kana achizovonekwa Jesu, tichamuona sezvaakaita, nokuti tichafanana naye. Very soon Jesus is coming again. Hama dzangu dzinodikamwa, vaTesaronika inoti, Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa vari muna Kristu vachatanga kumuka. Vanomuka vasingafi, vopfekedzwa muviri wokusavora. Pana 1 Corinthians 15 verse 40, kungai kuno miviri yokudenga nemiviri yepanyika ino, asi kuhwinha kweyokudenga ndokumwe, nokuhwinha kweyopano pasi ndokumwe. 51 yoti, hama dzangu, Ndinokuvudzai chakavanzika, hatingavati tose, asi tichashandugwa tose. Jesu uchaona vamwe vatsvene vari munyika ino vachipikidza Satani, vamwe varume vachiita upombwe vachiti isa hatiiti. Varipo vasikana vachawanikwa, vamwe vasikana vachiwadza pose pose vachiti tiri mhandara. Aripo majaya achawanikwa achiti vamwe vachiita upombwe havaiti, vamwe vachisuta madrugs ivo havaiti. Ndati vachawanikwa vari panyika ino, hativati tose. Uchavana vamwe exhibit namaevidence okuti munyika yasviba zvakadai kuna varume vakatendeka pamhuri dzavo, kuna madzimai akatendeka pavarume vavo, kune vanhu vakavimbika pamichato yavo, kune vanhu vasingarevi nhema munyika yevanhu vanonyepa, kuna vanhu vanotsvaka chokwadi vachitendeuka munyika yevanhu vane pride namachechi. Kudenga Mwari abvunzi zita rechechi yako, unobvunza shoko rake. Ndakati wana mukadzi umwe wakati kudii, ndakati bhabhadzwa norubhabhadzwa mubhaibheri wakati kudii, ndakati chengeta mitemo yose wakati kudii. Zvamachechi zvichasara pano, vachaenda kudenga vachaitiwa vatsvene neshoko raMwari nokuti vagona kurirarama. Hama dzangu dzinodikamwa, ichi chinovora chichapfeka kusavora, nechiya chinofa chichapfeka kusafa. Zvino kana ichi chinovora chapfeka kusavora ichi, nechii chinofa chapfeka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, Rufu gwakamedzwa nokukunda. Todadira guva. Naiwe rufu, kukunda kwako kuripi? Naiwe guva, rumborera kukunda kwako kuripi? Newe rufu, rumborera gwako guripi? Pavhesi 26 inoti muvengi wokupedzisira uchaparadzwa ndigo rufu. Death will be no more. Hama dzangu dzinodikamwa, tiri mugwendo gwokuuya kwaJesu. Unovuya, unovuya, haangarambi akanyarara. Ishoko razvokwadi, Jesu Kristu anovuya. Kana Mwari asangana nomunhu, Saita muzekezeke. Bvunza Jona. Mwari wakamutuma shoko. Kungotuma shoko chete Mwari wasvika. Watosangana naye. Jona mwanakomana waAmitai. Simuka uinde kuNinivha unoriparidzira. Bhaibheri rinoti Jona wakasimuka achifunga kutiza kubva pamberi paJehovha. Mwari akanga asangana naJona ndokupeka mabhegi ndokusvika pastation. Chikepe chinoendepi? Kukai Ninivha kai handichidi. Ko ichi chinoendepi? Kukai chinoenda Tashishi kai ndo chaicho munoita marii ndokubhadhara chikepe chainda Tashishi. Hama yangu inodikamwa, wabhadharei dzimba dzino uchikona kubhadhara nokutenda kuna Jesu? Wabhadhara here kuti ushinge uri muzvivi? Sei wada kurarama munyika inokuva? Shoko rinoti kwawakatarira iTashishi hausviki. Jona apinda muchikepe cheTashishi. Bhaibheri shoko raMwari, verenga mwanangu. Pavhesi ra4 ndiJona chapter 1. Vhesi ra4 inoti tega munhu waMwari kasira. Akatuma mhepo inopenga. Come on. Verse 4. Guru rikamuka pagungwa chikepe chikashumba. Chikashumba kuputsika. Come on. Ipapo ipapo vafambisi vechikepe vakatya, akadana kuna Mwari wake. Famba. Vakarashira mumbi dzavakanga vanadzo. Famba. Chimira. Asi Jona wakanga apinda muchikepe, akapinda akanodzira, akabatwa nehope chaidzo. Mwari achituma dutu raipenga. Ndoda kuudza munhu waMwari, Mwari kana achiri kukuda, uchatuma mhepo inopenga pakati pavana vako. Muukama hwenyu hamufi makawirirana. Hakuna chaunodya chinokunakira, hakuna upenyu huchakunakira nehope uchashayiwa. Nemhakei? Wakananga kusiko. Kana uchinamata vakafa, wakananga Tashishi hausviki. Kana uchirarama uchifarira madhirezi, wakananga Tashishi hausviki. Mhepo iri kupenga. But unfortunately, Jona dzivete hope kusvika dzabahwa nen'anga kuti shamwari, mhepo iyi inotsvaka iwe, waita sei? Kukanzi iko ndatiza pamberi paMwari, ndaiva muKristu, ndaiva muSavadha, ndainamata Mwari, ndaidai ndaidai. Kukai chii chawaita? Toita sei gungwa rinyarare? Kukai ndikandirei mumvura. Unoziva kana munhu aramba Mwari, unototi better kufa pakuteerera Mwari. Zvinohwisa vurombo. Munhu wapinda muchijoki, unoti better kufa pakurega murume womunhu, better kufa pakurega joki rangu kana smell house yangu. Haateereri zvatiri kuparidza izvi. Uchazviteerera hwamanda yarira, mutsa wapfigwa, wodzingwa nhunzi rimwe zuva wagwara. Mwari woti ndakambokutaura newe ukaramba, nhasi hatiwirirani. Nyange ukandora kuAmerica haupori, nyange ukaenda Joni, nyange ukatsvaka chii, kana Mwari ataura newe better listen. Bhaibheri rinoti kana Mwari akasangana nomunhu pane chinoitika. Hama yangu inodikamwa, Jona dzakaramba dzirimo. Vakomana vaindikandira mvura vakati hatikandi. Kwai vakazama kukwasva, mhepo ikawedzera kupenga. Vakazoti tingapera, kandai benzi. Verse 15, tega munhu waMwari. Verse 15. Come on. Ipapo vakasimudza Vakasimudza Jona, vakamukandira mugungwa, tega. Gungwa rikanyarara. Gungwa rikanyarara. pakupenga kwaro. Ipapo varume Vakatya vakatya Jehovha kwazvo kwazvo. Vakabayira Jehovha chibayiro Zvokumurumbidza. nokumupira mhiko. Verse 17. Jehovha akatuma hove Akatuma hove Jona. ikamedza Jona Jona. akava mudumbu rehove Akava mudumbu mazuva rehove matatu nousiku mazuva matatu nousiku. Kwai Jona wakava mudumbu rehove, akaiswa pakona nemhaka yekugwisana naMwari. Ndoda kuudza hama dzinodikamwa, kana Mwari vakasangana newe ukada kuita nharo, shuwa panoita guruva paruware pasina vhu, panoita chisionekwe mimba mumandera hwamai chino chisionekwe, nokuti denga rinenge raburuka richiti haundizivi here kuti ndini ndinokuraramisa, unofema nokuda kwangu, unofamba nzendo uchidzoka nokuda kwaMwari. Mwari ngaavongwe netsitsi dzake. Mugore rino wadii kuronga kufambavo kuti ndodzoka kuna Mwari ndomuteerera. Bhaibheri shoko raMwari, usiku butatu namazuva matatu Jona ari mukona akaziva kuti mupenyu ndokunamata. Pachapter 2 vhesi ra1, kwai ndakadana ndiri mudumbu rehove, Mwari akanzwa munyengetero wangu. Mwari akarayira hove kuti zvaanamata ari kure pasi pegungwa, ndoda kumuraramisa munhu uyu. Handizi kuti uri kure zvakadini, denga rinokuda. Shoko raMwari rinoti paakanamata ari mukati medumbu rehove, hove iri pasi pakadzika mugungwa, munamato wakasvika pachigaro chaMwari. Akandi Jona wanamata. Vhesi ra10, kwai Mwari avona Jona azvininipisa akanamata. Chii chakaitika? Vhesi ra10, tega. Verse 10. Jehovha akataura nehove, ikandorutsira Jona Hauika. panyika yakaoma. Apa panozipa kwai Jehovha akataura nehove, hove ikandorutsira Jona panyika yakaoma. Vakakomboregwa hama dzinodikamwa vanoti kana Mwari ataura vakavona upenyu hwavo hwava pakona, vanonamata kuna Mwari vachirevesa. Pakaita chisionekwe, vakavona vairedza, vakavona Jona chichirutswa, kuchirutswa chimurume china magemenzi chikatanga kupukunyuka, chikati Mwari wandiraramisa, ndotoparidza. Jona wakatanga kuparidza. Hama yangu inodikamwa, kana Mwari akasangana nomunhu akasatendeuka, pane chinoitika. Ndoda kuti uzive kuti nerimwe ramazuva Jesu physically achipa nyika ino, wakangoti achingoti pfozo chikepe ndokusangana nomurume waiva nemweya yetsvina waigara kumarinda. Pana Marko chapter 5, kwai murume uyu waigara kumarinda achizvicheka namatombo. Hakuna waigona kumunyorovesa, hakuna waigona kumusunga, waidambura maketani. Ndoda kuti uzive chinhu ichi, kuti kana ukavona hama yako isadzoreki yazara mweya yetsvina, kana ukavona une hasha dzakasimba, mweya yetsvina, kana ukavona uchida madhirezi namakuhwa, mweya yetsvina, kana ukavona uchigara uchitukana navanhu uchivengana nehama dzako mweya yesvina kana ukavona iwe paupenyu hwako uchisiya mukadzi wako uchinogara kuSmell House, mweya wesvina chaiwo chaiwo. Kana ukavona iwe wokemba kupfambi, kana ukavona uri musikana uchibahwa mazamu nomuviri wako wose, mweya wesvina, madhimoni. Sangana naJesu, zvinochinja. Jesu asangana nomurume uyu wakawira pasi, ukazita rako ndiwani, tiri legioni, tiri vazhinji. Kukanziko mweya wesvina buda, mweya wesvina ikakumbira titendereivo tipinde munguruve. Kukaipindai, nguruve dzinenge 2000 dzakanofira kumawere. Shoko raMwari rinotiro dzaparara, vaidzifudza vakatiza, vakadzoka vakavona waiva neregioni yomweya, ava munhu kwaye, apfeka, ava in the right mind. Vakahla vaka, vaka kwazvo, vakati, Jesu, budai mukati medunhu redu, tingaruza. Rega ndikuudze, munhu waMwari, kana wasangana naJesu unofanira kuruza shamwari dzembanje, unofanira kuruza shamwari dzamagirlfriend, unofanira kuruza machurchmates ainamata Mwari nevakafa, machurchmates aikupa zuva risimo mubhaibheri, machurchmates anongoti kwose kunamata. Iwe ukasangana naMwari unoti, "That says the Lord," wonamata wakatarira mavara eshoko raMwari, uchitenda kuti shoko raMwari nderazvokwadi. Hama yangu inodikamwa, kana wasangana naMwari, ndoda kuti uzive kuti ndiJesu rudzii iwe wawakasangana naye wakakusiya uchiri kushora vanhu. NdiJesu rudzii wawakasangana naye akakusiya uchireva nhema nehasha? NdiJesu rudzii wawakasangana naye wakakusiya uchida madzimai, uchida upombwe? NdiJesu rudzii wawakasangana naye wakakusiya uno usimbe hwokumuka uchinamata? Rega ndikuudze, kana wasangana naJesu, hasha dzinotama nezita raJesu. Kana wasangana naJesu, unodzoka kumhuri yako in your right mind. Kana wasangana naJesu, zvokuda madhirezi zvinopera, woda mukadzi wako umwe, zvokuona pornography zvinopera. Kana wasangana naJesu, ucharumbidza Mwari nokufarira kunamata. Jesu uno, Mwari unotiye, "Chiuyai zvino titaurirane. Kunyange zvivi zvatsvuka somucheka, ndinozvichenura." Chido chako here, munhu waMwari, kuti uye utaurirane naMwari, umuudze zvako zvose? Haakupanichi, unoregerera, upinde murufaro gwokunamata Mwari. Ndoda kunamata newe, mudikani. Ndoziva kuti unoda Mwari. Dai Mwari akubetsera mutsa usati wapfigwa, ukatendeukira kuna Mwari. Mwari ngaakukomborere kwose kwauri paugere ipapo. Mwari unokuda, musikana unokuda, mukomana, mai, Mwari unokudai. Munoziva zvakavanzika zvamakararama. Baba, unoziva utsotsi hwose. Mwari ngaakubetsere udzoke kuna Mwari. Ndava kunamatira, but dzoka kuna Mwari, uite resolution yokuti iko zvino ndoda kuti kana Mwari ataura nditeerere. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu, komborerai vanhu venyu. Nyika inokwavira, zvoda Mweya wenyu Mutsvene kutipepusa tidzoke kwamuri. Sanganaiwo nesu muupenyu hwedu. Ugwere hutame nezita raJesu, kuda chivi kutame nezita raJesu. Vana vedu vadzoke mukunamata, navarume vedu namadzimai edu, tive nerudo, timirire kuuya kwenyu takafara. Izvi ndazvinamata muzita raMuponesi Jesu, amen. Tawana shamwari yakatida ndisingazivi, akandifuwa nerudo, akandisunga kwari. Moyo wangu wasungwa nepfundo rakasimba. O Jesu, ndiri wako ini. Nzira inoenda kudenga, mberi kupenya yokuti indisimbise, ngandirinde, ndisewenze pamberi, ndozorora. Tawana shamwari akapiwa.